right, tiri mumastreets nhasi ndakamira nemuimbi mukuru. Aiwa, tiri kunyeperaiga. Ava pari zvino ndo vari kupisa. Ndo vari kupisa zvekutodaro. Teri, zviri kudi? Aiwa, zviraita hangu. Handiti? Yeah. Ari sema weeks. Weeks are right. Handiti? Ngudeni kudei. Aiwa, muri kurira. Kurira muri kutorira. Sure. Zvekutorevesa. Tenchingoudzwa nevanhu isenchiti pane patinoda kusvika. Munapo pamuri kuda kusvika. Tentinzwa kuti topatana kusvika. Pamuri kuda kufadza maZimbabwe. Alright, so nyaya yedu yatinayo nhasi inyaya yechikumbiro chamuinacho. Mungada kuzivisa muri Zimbabwe chikumbiro chamuinacho, zviri pamwoyo penyu zvamuri kushuva kuti dai zvazvaitika kune vanokwanisa kubatsirana nemi. Alright. Chikumbiro changu chandinacho yangoti kuruzhinji rwese rweZimbabwe, nyangwe nevamwe vasiri muZimbabwe vari kuona, ndechekuti ndikunyanyoita challenge pabasa rangu nyaya yekumuvha from point 1 to point B, kuenda kumastudios. Pabasa rese randinoita ndoda kufamba, ndofonera kunzi uya kwakati, uya kustudio. Kwese koko ndinofanira kufamba ndine munhu anondiasista kana ndishandisa imanual chair. Asi ndine wheelchair yandakaona iri muno muZimbabwe iri kutengeswa 1.3. So ndanga ndichingoti kuruzhinji dai ndawana anokwanisa kundibatsira kuti ndikwanise kuwana wheelchair, so that zvinondiitirawo easy even kuva independent pakufamba kwandinoita nekuenda kumastudios. Zvinondiitira nyore because kuti nditofamba ndotofanira kutsvaga munhu, pamwe wacho vanhu vacho ndotofanira kunge ndichitovabhadhara pamwedzi. Saka zvinogona kundiomera kuti uri kutsvaga mari yekubhadhara munhu, uri kutsvaga mari yekunobhadhara kumastudios, zvese izvozvo. Saka ndicho chikumbiro changu chikuru. Alright, so kune vese vanoda kubatsirana namukoma Teri, nhamba dzavo ndo dziri pascreen. Aiwa, inzwaika muri yeZimbabwe, kana tichiuya kwamuri tichichema, zvinoreva kuti zvoni isusu tinenge tatopererwa, asi tinenge takutovimba kuti imimi ndimi tariro yedu. So mukoma Teri, ndofunga kune vasati vafollowa, ende munovafolowa pamasocial media handles avo. He is an artist. Mukanavabata ipapo muchanonakirwa, nemo muchatoona kuti aiwa, vanodeserva kuti vange vari vanobatsirwa, because what he is asking for is not asking kuti muvatengere chikafu. Aiwa, vanoshanda mukoma Teri. It's only that pari zvino zviri kuvaremera kuti vange vari vanowanawo wheelchair, kuitira kuti movement yavo inge iri inoita inoreruka. Handiti? So vanoda kutaura navo, vanoda kuvabatsira, kuvatumira ingava mari, makasununguka wabata panhamba dzavo dziri pascreen, munotaura navo direct. Handiti? Mobatsirana navo, tichivimba kuti muri yeZimbabwe, aiwa, muvarasise, muchamira navo. Mungada kuti kudii kune vachabatsirana nemi? Ndokuti aripo achatobatsirana nemi akakutarisai. Alright. Chandongoda kungotaura ndechekuti I know kuti hakuna munhu anogara aine mari yekuti iyi ndiyo yekuzobatsira vanhu, asi it's all about sacrifice. And chandoziva ndechekuti kana Mwari haangotori chemunhu mahara. Ukatongonipa kana kuti ukapa munhu, Mwari anotongokudzosera. Saka chandinongoziva ndechekuti kune vachandibatsira, chandinongoshuvira kuti pamunenge matapudza ipapo, Mwari ngavawedzere pakawandisa. Pandenge ndichishandawo inini, minamato yangu inenge iri kuti akandibatsira ngaawedzere. Aiwa, tinotenda. Aiwa, ngatibatanei navo panhamba idzo, tinge tiri tinovablessa, tinovaropafadza kuitira kuti vatengewo wheelchair iya inonzi electric wheelchair. Iya vainayo imanual, necondition yavo havatokwanise kuti vange vari vanozvipusha. So vakaonawo electric iri nani, yakanaka zvakanyanya, tingati iri nani, yakanaka zvakanyanya, nekuda kwokuti zvinobva zvavaitira nyore kuti vange vari vanofamba vari vega. From Mango Saint namukoma Teri, aiwa, tinodada nemi chiti much love.